asi akakundwa president chedzi South yose because mamwe mawadi akavhota chi Mnangagwa akavhotera Mnangagwa and akasiyana nemajini shoma zvekuti diye pamwe aya mawadi akangoti sakadii akatora chodi chedzi South anova saka manje ipapo kana makada kutarira zvinhu zvakaita seizvizvi zvinhu zvokuti nango mashandidzano akanzana naMP dzinouya makakatana because kan MP agone kuita chinhu kanzana asingazivi ichokwadi saka uyu nango MP akaenda development yakadhakwa akati zvoda kudai uya unogona kuti azviite. Now opposition party in Zimbabwe is only one because vamwe vose vakawana mazero havana munhu muparliament. Saka hapana kana imwe party hamuna party muparliament ina MP nango umwe dziri mbiri dzoga idzi. Ndosaka uchiona ZANU-PF yakashawa 2/3 majority inodiwa kuti imeke law yakatorerwa ne triple C. That's why vachiti kuma MP sezvo vamwe vakashandzwa ne1 kuma MP hakuna kunyange kugara kwakarigirwa zvakanyanya vakakundikana kuti vanyanye kurika ndobva vati kwavhotera mavhoti aya akavhotera vanhu kuti achamisa ndo avakangokona kungokovheka kungotora havana kurabha kana kuti kudini vakangoti hey tora maiseu uyu mupeisi zvawananga finish chete tirambe tiri papower tirambe tiri papower data website yose yema-results vakabva vadelete kuzeka kusina kana vakadelete ndane yose yewebsite yekuti muone kuti zvakaita sebo vadisa 1 day kuti ndosaka muchiona mavhoti apo vakaverengwa nosoni mavhoti akaverengwa nesaturday akanzi na7 ndobva atadza ndobva anzi na9 ndobva atadza akaverengwa pakati pousiku natoru ende mavhoti aya achiverengwa haana kubuda pamhene aiwa akangouya nefinal chete akangouya ndobva kuti 1-2 ndobva atopedza main opposition chamisa haina vakarinzi ngavabuye vaone ndobva atumira agent ndobva vandoona vakananga vachisaina vakaramba kusaina ndobva varega kusaina which means party yeruling neopposition kuti anti president hunge triple C yasaina opposition saka for now kupresidential hakuna kunokonzi inonga ZANU-PF kuti ukazoita kuti aparanisa mavhoti saka apa chisina chamisa chasina ingori power rekuenda panenge papower haasi kukwanisa because hakusvikiki chete haasi kukwanisa because iri kusviki yakadini ende iye unonyanya kuda kutedza chimwari nemutemo ndokubva vadecide vanobva vanzi kana muchionani makabirwa indai kukoti vanga vatotaura nekoti advaitiwa zviya wakatoadvaisiwa kuti gondo rinoshanda kukoti atinoona zvakaita changirai unoona zvakaita zvawakaita iwe 2018 yosaenda koti because koti ndiyavo ichisvika kuchamudhara yakubva yakukubvisa masimba zvatopera vako ava naMP yako arigona kutozoita problem iwe rega maMP sezvo vanhu vakamavhotera vanhu vamirira kuti chi ma-MP richimavona kana ukarega kuisa ma-MP kwakahwina vanoti ngatiite by election yavo nango pasina zeki nokuti by election nango havadi kuzviziva vatamba by election ma-by election manje problem yavo haazodi ma-observer anobva kunze kwenyika anongoitwa ipapo munyika zvobva zvatongopera zvakadai achiitwa ZANU-PF yakukura yetowana ma-30 majority inotsvaga mapati mashoma mukukwizira 1-1 mukukwizira yobaba uku ngatizviwo ipai kuti tione pati kutonga nayo because hatingatongitiri 1 party atimuona vakati rega vanhu vadini ma-MP evanhu avakavhotera vanhu vanoda kuona ma-MP rega vaindi kuti vagowana ma-benefits vachahora nditi kuti vahora vachaona mari dzokusimudzira pati nange vakanzi rirani zezi vanowana mari dzokukanda kupati saka vanopiwa motikari triple yakukwanisa kunenga yatova nemari muparliament yakutopiwa mari vanhu vandohora vanohora wama-MP vanopiwa mabenefiti mari dzekunze mari dzekuti machichichi vari kupiwa motikari zvese zvinobva zvegovernment vari kupiwa everything maallowance anditi havana kubhaisa nangwe pavakaenda vari kumirira kuti zvipochi nangwe izvezvi zvakazonzisa dhati African Union yakati mavhoti emapresident anga adzokorore ema-MP adzokorore
vanogona ngoti president ngaidini ngaidzokoreri because ndo veine king handiti. Okay. Because ava vakasina kuti MPs yakanaka. Kana ukanzi pane inclusive government iwo anonzi machi Right kana pakati maminister akatogadzwa vanoputsa anokatwa vanoputsa votanga pata vakumixa. Zvinogoneka here izvozvo. Zvinotogoneka ndezvakadai faya tsvakirai namugabe zviye mugabe angatomisa hurumende yake akamisa zvekutanga vakati hai zvikatanga patsva vakatoitaita vanomixa yava unit government. Saka vakomana ava vakanzi usadere usaenda kukoti varege unenge sanyaya kusadhaki usadi rega ma-MP aende because vanhu vachagumbuka usati mabi-election ekuvotseredzewa rega vaende kuvanhu kuti nangwe makanzi rirani ma-MP ane simba nangwe akanzikaikorona yokuvhotegwa futi nevanhu kuti vasaenda kuvanhu motikari vanadzo zvese dzavo dzebasa vakatopiwa hadzidzoki handi zvigaro izvi aiwa vanofanira kudzosera kavo tanga patso handi zvigaro izvi zvinenge zvakanzura ivi vanotopiwa mota kuda vachati vagara vanadzo gora rakapera shandisa idzedzo asi vanotopiwa mota nyuwani vose izvezvi pamwe vakatopiwa nditi mota handi vakatoninga 103 ma-MP 103 kune kumwe kunotetwa kuchatetwa kana pakanzi maelection ngaitwe izvezvi apaitiwe here kuti vombodzosera mota dzavangaapiwa kana vazhiwa vaya ndio vanozodzosera. Okay. Mota kana kwemakore makati inobatirwa mari yongozoita yako. Alright. Aiona kudzokeri. Saka nyaya iripo bva ndokuti vakaita plan kuti vawane mari yokuti vasimudzire party yavo. That's why vakashingirira kuti indai kuparliament indai zvinodhakwa chete otoshaya saka ngonzora hana kana munhu muparliament saka pati yake iri papi zvezvi pati yake iri papi akati nandimadi asi zita rake ringati apia pamabhaloti ranga riripo ndaitomboona pamwe pakatonzi 01 chichichi saka varume vapinda kwavakaita kuparliament asi problem nyaya yokuri kusorovhewa because president anonzi hapo hazviusisiki saka ava vakati vakainda nangwe sadhaka achaone kuti murume unenzi akavudzika zvekuita inoti sei ava vachifara muparliament mavona sadhaki inenge ichiramba yoti adzokorai asi uyu unavo aonegwe chitaira chake inotongeka haunzi wavudzikwe zvokuita and auluzi kwese bhozi ratina dai akaramba kuti ma-MP apinde muparliament ailuza kwese oluza ma-MP oluza kesi yacho futi zobva zvadhakwa wotosha akabhalanga aina zanopera aina pakaipa haisokwanisa kuti iite mutemo ZANU-PF haisikwanisa saka zvinhu hazvina kumira zvakanaka mugango remutemo okay mkomar ganti pe